One. No, Zala. I know food. Yes. My name Muone. Who's that? What are you doing? Let's go in. Jumbo pizza. Without that, everybody pan Mirai. Mirai Magadab. Mirai. No, I am a celebrity. I must tell him. Majora, right? Mira knows Mira. Debbie Bo knocks Deb. You don't put in a night. Who you knocks you? Diana knocks Diana. Who you knocks you? Come on, knocks. Try to make it. Let us do my comments. What is it? Say. One Mondoro, I want to Shigana Tafazoli, Shumi, Linda Marange, Cynthia Msekiwa, Gamu Michelle, Asipana Bama Wanagi, because we're having a blast here, guys. In the blast. Zaka Prince in the building. So guys, I'm going to the shop. I'm going to join them. Hey, Makakura, which is a good iPhone. And to pay for you because I see my pictures. You get a hold. Do you soon get I am to do it. Yeah, but I'm a picture man's pictures. Hi, no. Yeah, that's it. Guys, you don't know that Zavan, you know, kids are in. That is on Suna Kizako, guys. Guruna Kizao. Imusalapa. That's a good Jara. I don't know if I'm don't you what I'm Sha. Do doubt that Zona Kiz, that's a fun package. Nianzi tengo kanda paspe pusi tengo isa paspe pusi to sekade donge pasna zilipo. Garai pasni mono zavantu. Ndozoka. Noksa kutopinda kawo. Noksa kutopinda basi. Shaida ko. Bati doroka zeru kuya. Ndirangi kawuya ndiya nokora yi. No asa unocha. Apa wakanga wachituka mungu gwe bwana. Ah, no asa unocha. Ono asa unocha. Oyo! Oyo! Eh? Nai Patricia sakoda ndidi yikaleta mafira kulela. Ndina ndinda the guy is quick. This are ke shure. Eh! Oyo! Oyo! Oyo eh. Apart kuna kitab. Asa tauya sana muona tu. Ndai. Oyo. Oyo. Eskan.
Jaiva ini guys. Ndi dance jaiva but nakunibata phone ndo pasina naye vasikana. Ava vasada vakamira doro ndafuna so jaiva ini guys. Ari kukwira pastage mira yakwire. Uyo akuya uyo. Zvakuda kutanga guys, zvakuda kutanga. Zvakuda kunakisa. Zvakuda kufaya. Oyo. Uyo Saka guys, ini jangan dapat baterai phone sama kuseni. Sapinda unoita mira inji ndikudedza kuseri kwa mira ndipenda kondedza mira ndadedzewa mai ndobuda nekupi kwa baba ndobuda nekupi bakomana mtenderere futi Posso kwenda basi okay hello ndedze social nafika mira menu wasara zvainda uira ndatoуira kazve haiti saka kamera mena ngachiwodzokera nani ndo panetsa kapa cameraman wangu yaanga achirudisa ndatosarira zvokuronga haiti kuti organize haiti tise mafinal touches saka uko kwanga kusingaiti Are you ready for your surprise? Are you ready for your surprise? Guys, tell me some love nema Lex little the surprise. He say my love nema Lex little the surprise. Ta-da! Hello, Madam Bossy. How are you, Madam Bossy? Wakachena one Madam Bossy. Wakachena bling bling ngale ngale. Ngale ngale. Eh. Wasikana makageza wasikana. Kugeza wayi wakala ini. Yes memory. Kuwaiti ndakashata. Ndakanaka ini kamera yeni kuti andina wana kuzini kamera idzo. Ndakanaka ini Madam Bossy ndakanaka ndakanaka singaitini mashuwa ere musatiza kuti kushata kubva nhasi kana Madam Bossy ndakanaka musende ende tigere uko hakuna vana nde muchimirire doro tatenga kudhara doro tinare ndiri stag right now ndakakutarisa ifesi izvezvi pinda inozati kamera ndo wakanaka singaiti Madam Bossy nasi mino dziya dzina kukura wanza unombokudza paini
unombozikudza wani pava dzomboita kunge dzakashama kudai dzombodi ndoti kwa madhambosa arikumbozvarira sei kwapa kune imi mwana munoti kwa madhambosa anasana filter madhambosa akanaka foni yangu haina filter iyi kwewe Chloe ndetoti uri munhu muchembere kuzvauri mwana mudiki neinemo nemi musati ndakutinyaziza kuti mafoni I don't have to believe anything that I see on the phone truly speaking zvino ndiri kuona in person ika zvakatosiyana mufunge anonyepa nenge nichingova baya neni vanoona fire anipere pawa nenge ni odradi uda kundiseka fire andipere pawa hande nayo anozopfeka kana anozopfeka time video vanhu vakanaka sikana people are beautiful out there people are beautiful guys indiyanda kuita makeup ina ndina kuita makeup guys kai ndindogasanda makeup vanhu vakanaka vasikana nei vanhu vakanaka imi une imi mwana mudikidiki memoi munozati ndati maisa memory uyu mai maketeni munhu mukuru kakulowaka kamwanaka naini nasi tisiri kupisa guys nasi tisiri kupisa mastreet tisiri kupisa mastreet nasi guys chimuti chiri pano madhairies angu timu diaries chimuti chisinacho nasi wakachena madam bosi you dressed according to the event you dressed according to the event madam bosi zviri bo akachena wapfeka zvakaenderana neevent chaizvo unopfeka mugubhuru uchiya kusho wapfeka zvakaenderana neevent hanzi my people in one place thank you love thank you madam bosi vakanaka guys ndikuwe muchiti kwaichichi vanhu vakanaka hanzi thank you my Chloe waita kwaberekedza tai aiwa bachika rakavhara chimofamba tione zviro taira famba kanifebi uyu diani esikani mukosho wangu makadiko toisa maoko muri sei aiwa tiri nanisi tinaye mwana kuno kuafrica tiri kunakigwa yedu aiwa zvinofadza mai ndichanzi ngetano kuseri kuenda madam bosi famba mani madam bosi famba mani madam bosi nembusha te madam bosi wakapfeka zvepaksheni madam bosi wani maziko chiburugwa akati wakapfeka izvi ndi madam bosi so arikutidhonza akachena nandizari kunyara chihona yenyu akachena akuda kufamba wakachena madam bosi wakachena nai wakapfeka zvefunction chaizvo hanzi love the outfit madam bosi madam bosi una malava kwaya anoti ukuchema wakachena timbu rako ivi
Nasa strong, nasa kuzoba strong. Tatomuzaka afana kusex. Hello guys. Let you pack. I'm a daddy. Oh, hello, bro. How are you, my sister? Thank you. I'm good. How are you? I'm fine. Thank you I'm for so the happy to see you. Sure, I'm so happy to see you too. I am a daddy's to the tea. To the tea, my daddy. Takazara, makazara. Kwete zvekutamba. Uko. Titi mala. Vanhu vacho havasi kuda kutamba kuchero chenyu ndikaenda ukako. It's a waste of time because havasi kuda kunyatsotamba. Aiwazve. Okay. Hokkaido. Hokkaido, Sis Melly. Mbotamba wa ndanya kubatira kamera. Oya. Right guys. Famba ine bora. Chitambai guys. Ko DJ tambozomza seko. DJ wachanobowa futhi chokwadi chakangonaka zvacho anozvibhowera arichinja pasi song isati yapera sechida kutamba isu iro jokira uya urera uya iro bizara mambo. Yes guys, Muone say let me say blessing. Our stepmother our stepmother, Mama Chipunza. Our stepmother. Our stepmother. Chivundu. Zwauya, uyo zwauya. Mama rafu dog to stepmother ndikati vachauya. Mai wekan kwanzi kwasangana timu rema hoyo madzisisine divo hoyo madamboso hoyo memory hoyo mena kucho Titenga katumira vana ndikatumira kododora sote mandi pite papicha achakubatire Macelebrities asida kutamba guys. Macelebrities asikuzira joy. Asikuzira saka iri kutola joy. Asikuzira joy hapo. Asikuzira joy. Hapo kambura joy. Saka nikakambura joy.
Yeba nemi, nenya nemi. Chirudzimi. Kundi screenshot kuku. Daka screenshot papa nigiria. Makandi screenshot apa zvirina nekunzwa mudumbu imi. Aseka wazvione pia. Serious. Ndakubata zvangu. Azviona ndiko ipi. Hanzi always surprises us. Yes can. Yes can. I see Belinda kandi block Belinda. Ndokublockera pano Belinda. Bye bye. I did put this one on the charger. I said if your battery is low again, you can bring it. Okay. Oh, 69 is too low though. That is fine. Yo, where's Uncle? Ina ndiko nikuta makeup guys, saka ntombo iti makeup. Andiko nikuta makeup saka anditogoni. Andito iti makeup ndisa wana nyoko zviyo zvorora mafuta angu ndobuda. Ah, zve makeup ina. Ah, ndizvigoni. Zve makeup. Gisha, ini tinotofara kondodiko. Inda yakuzofara kana ndakagotamba. Ndayakumafara saka I have to make sure kuti ndafara. Urone. Ndatosha vidoro ndiyapa. Na, puwa service ngawatipe doro apa. Hi. Wakachena. Wadichanga hivi. How are you? Tatiri kuna wewe. Ini makachena askari. Hi, how are you? Good, how are you? I'm good. When makachena askari. Makachena. Mazari zaloni dadisa. Mazari zaloni dadisa shomo makachena bana. Taira. Maisa order. Alright, mira ya uye misa order. Alright. Guys, doro kunaka. Asi mnakanzisa kumadoro mwaravene. Hi! Asi munya. How are you? I'm good. Oh, good. Good to see you again. Yeah, sure. Guys, asi munhu akanzisa mwana mwaravene we. Zvondo chingo makandadza kwa. Zvondi anocha drive akandadza kwa vanhu. Ari gai ndimwe ndo vati hangu mota. Ha? Kumbira isabume. Kumbira isabume. Vai usabume kana wakumbigwa. Kumbira isabume. Kumbira isabume. Kumbira isabume. Guys, inside ndodi ndochimbokata ndichikana zvotanga ndowedze ndodzoka ndika. Maona ndisi. Inini I'm your cameraman. I'm your cameraman for today. Saka ndochimbokata andika kana zvatanga ndodzoka. Andika kana zvatanga ndodzoka. Andikana zvatanga ndodzoka. Akagara hapo chaira ushu. I love you. Guys, inini ndrispi anzi seem to made this. Flosiwe. Unokoza that inini I made the lyrics. Like always as usual I made the lyrics. Ini guys ndiri free spirit. Anoziya. Ini nditori free spirit. Ini ndikatika pano pagwana ida zvita zvekutofara chete. Zvandoda. Ini nditori free spirit guys. Ndati yakovara saka ndichatovara. Ansa ndatanga. Ndichafara. Ini ndikoza team rangu muripo munonditsigira. You are there. Munonditsigira. Tichafa. Tell them daughter. Tell them. Teacher D? Yes.
ndichafara iwe rinonaka lafu nesimbori traya hallo vari kuuya osaoda ari kuuya waitress wacho ari kutiseva wanenyota ende mvura ndindachimwa unoida iye vanenge vatenga babes hello babes anzi ndokumbirawo 1 mvura vari kukumbirawo mvura 1 kwai musanise ndikurwara aiwa it's what avanomwe yakadaro. Soko Kasere is there for me. I'm here. Thank you, Soko Kasere. Thank you. Guys, inda yako fara saka chero fara. Saka riga indicate ndikucha chija sama phone imwe kati chachi ndo pisane sai mwe chachi ndinda dawa ne tunda kagadzirira show. Mana. Agara pasi.